akashora dare renyu haana kuuya kudare, asi nyaya yanga iri pamberi nyaya ndeyekutora munda wangu yani mboo dzako kuti pane mari yedare autarirwa ndimuriropo achitaura kuna Fevera Merilish. Fevera Merilish. Imbiri umwe wacho sabhuku anonzi Dzine Murumbi Emilia ndiye angaunzwa kuti kudare haanazve kuya sabhuku wenyu iyezve kuti angaunzwa kudare namuriro. Nyaya ndeyekupa Fevera Merilish munda wangu. Nyaya iripo yatunza munda wangu wakatengeswa na Emilia Takafa, yakatengeserwa Favela. Chakazoita kuti ndizive kuti munda watengeswa na Favela, ndakafonerwa nemunhu akati ndiri secretary weMakoni Road City Council vachiti wakaisa mapo nekuti tanotaura kufenza ipapo pachida kuwaka ipapo zvichinzi wakaisa mapo muyadhi memunhu akatengeserwa munda iwoyo akatengeserwa anonzi Favela. Ini ndakamupindura, akaita zvekufona, ndakamupindura ndikati ini ndakaisa mapo muyadhi medu isu panekwa Muriro. Munda iwoyo unozikanwa. Ndine mboo dzangu dziri pano dzinoziva munda iwoyo. Ndiani kuchigama chipe masengo zvacho. Pana mbuya Chaza, Sofia Chaza, ndozita Sofia Chaza. Pana mbuya Makariyo. Mbuya Kariyo. Kariyo. Okay. Pana Michael Kariyo. Wari pana. Ndo anoziva munda iwoyo. Ndiani kuti asinzaro. Michael Kariyo. Vanhu vatigere navo mumusha Dzine Murumbi vanoziva munda iwoyo une mapegi iyaya ezvidhunduro zvaiswa kare zvere. Saka ndakafonerwa nemunhu iye, ndo zvakaita kuti ndizive kuti munda wakatengeswa. Kanzi wakaisa mapo muyadhi memunhu akatengeserwa munda iwoyo na sabhuku akatengesera Favela. Ini ndakawapindura kuti munda iwoyo ndewangu. Takaisa mapo muyadhi medu isu munda wedu. Saka wakabva wadzima foni. Ini ndakava ndafonera Emilia Takafa anove sabhuku wacho iyo kuti ko munhu anoti Favela munomuziva here? Iye akaramba akati handimuzivi. Ndikati hapana mbosvika pamba penyu munhu anonzi Favela nenyaya yemunda kanzi handimuzivi. Ndo ndakata foni. Zvakandinetsa kuti sabhuku haasi kuziva. Uyo wekukanzura ari kuti wakaisa mapo muyadhi memunhu ane permit. Saka ndakasha kuti permit inogopiwa munhu, sabhuku wacho haasi kuzviziva, ini handisi kuzviziva. Zvafamba sei? Richimangwana racho wanga wamusi wa 26 January ndakafonerwa neimwe ofisi ichiti ugouya kuno kana wapedza basa. Ofisi vakafona vachiti ndimo ofisi yeOPC. Ndabva kubasa musi wa 26 ndakaenda kuofisi ikoko. Vakati ivo wakaisa mapo muyadhi memunhu ane permit anonzi Favela. Ndakavapindura zvakare ndikati ndakaisa mapo muyadhi medu isu mumunda wedu. Ndozvo ndakavapindura. Musi wa 27 ndakaenda kukanzuro kuti ndinyatsonzwisisa kuti ko munhu ari kunzi ane permit zvakafamba sei. Ndakasvika kukanzuro ndicho ndadhirekwa kune imwe ofisi wachibva wavhura fairo roro rekwa Dzine Murumbi. Wakavhura wachibva wana mamine tsamba yanga yakanyorwa naEmilia nepermit yanga yakanamirwa patsamba iyoyo. Permit yanga yakanyorwa, tsamba yanga yakanyorwa kunzi Paul Muriro aisa mapo muyadhi memunhu wandakatengesera munda anonzi Favela.
uyezve ishe Madziwa ari kuuyisa vanhu munzvimbo mangu madzine murume ndini wenyu Emilia Takafa yanga yakatosaina kuti yours faithfully Emilia Takafa tsamba iyoyo. Saka ndakava ndadirectwa kune imwe ofisi number 16 mamusina munhu imomo tikaiswa mune imwe ofisi papakanzi district town plan. Tasvika imomo takavatsanangura nyaya yacho zvichava zvanzi nhamba dzenyu dzefoni tinadzo, saka tichakufonirai tigoenda ikoko kune munda wacho within a week netakufonirai. Ndakabva ndabva muofisi ndoandaenda ndichimirira kufonerwa. 1 week yakapera hapana foni yandakawana. 1 week yapera hapana foni yandakawana. Ndo andazodzoka zvakare kuti ko ndandakamirira kuti tifone tigoenda kunzvimbo ikoko. Zvazvanzi ipapo nanda muofisi number 16 mamist miss wachibva kuti nyora tsamba. Ndibva ndanyora tsamba kana tinyora tsamba inotsanangura zvese. Ndo ndanyora tsamba iya ndibva ndasiya photocopy ndibva ndasara nayo inotsanangura mamiriro emunda iwoyo nekuzofonera kwandakaitwa kuti munda une munhu ane permit. Saka ndakasiya tsamba iyo kuchava kwanzi within 4 days tichakufonera kuti tikuudze kuti zvakamira sei. After 4 days tsamba iyo ndakanyora musi wa 9 February. After 4 days hapana zvandakaona, hatina kuona chinhu. Ndobva ndadzoka futi ikoko after a week. So ndati ko ndakanyora tsamba handisati ndafonerwa amfai mandifonera. So zvanzi ai iwewe chifonera sabhuku wako auye kuofisi tigotaura tese tionesane nenyaya yemunda wenyu. Ndakafonera sabhuku wachibva wambotanga kuda kupenga kuti no handifambiri kuenda kwaRusara, asi ndakaramba ndichimutaura kuti aiwa tiri kudiwa kuofisi eMRDC. Takaenda ikoko musi wa 21 February ofisi. Ini ndabva kubasa ndakasvika Emilia angapo naFavela wanga ipapo. Tobva tadaidzwa ini naEmilia naFavela takapinda muofisi number 16 tikawana misimomo. Chova kwanzi taura nhau yako, ndibva ndataura nhau yangu semaziro atinoita munda iwoyo. Uyu Emilia achibva otaura zvako achibva ataurawo zvake. Uyu mukara unenge niFavela achibva azodaidzwa achibva uzonzi no outcome tichazokutaurirai after 1 week nekuti mukuru wedu hapo CEO angasipo musi wacho kanzi anozouya musi wa 28. Saka ndo patichakutaurirai kuti chii chabuda tichasara tichizosangana nevamwe naiwo mukuru wacho musi wa 28 wanenge wapo. Saka imi muchienda tozokufonirai musi wa 28. Takabva tabuda. After 5 days mapo andakaisa kumusha wako akaonekwa ane masadza ezviyo every po sadza rezviyo nenyama yewo. And it was the second time pekutanga pambamboiswa masadza echibage chitete. Saka kubva ipapo iwo wangati kana musi wa 28 wasvika tokufonerai. 28 akasvika hana kufonerwa nekanzo. Up to now hapana foni yandati ndareceiva kubva kukanzo pamusoro penyaya iyoyo. Asi pane zvaitika kubva musi wa 28 February kusvika nhasi. Ini ndakamirira foni asi pane zviri kuitika. Pane maincidents mairi akaitika. Musi wa 2 musi wa 1 April Favela akaenda kutorana na sekuru Mukumba na sekuru inongo jara kuti sekuru Monda sekuru Madziva. Vakatorana vachibva vaenda kwadzine murume. Vatorana kudaro vakaenda kwa Emilia vakaenda kumunda vakabvunzwa sekuru Mukumba akabvunza kuti munda wakatengwa naFavela ndeupi.
achibva anongedza kuti munda wakatemwa naFevhera ndeuyu. Sekuru Mukumba akaramba kuti ha munda ndouziwo ndekwamuriwo. Saka wakatengeswa chiudziwa. Ko muriwo chakataurwa here. Zodi dai Sekuru Mukumba angari pano aizvishukura. Right? Ipapo wari pamunda ipapo. Wangwene pamba ine bepa ranga achida kusainwa. Zvichinzi redo fana kusainwa naishi. Sekuru Mukumba akaramba kuti handisaini bepa pamunda undoziva kuti munda ndekwamuriwo. Asi bepa iroro riri kunzi rakazosainwa na Sekuru Mhonda. Ini ndakaenda kwaIshimadziwa ndichiprizina nyaya. Pabva panzi aiwa nyaya iyi tainzwa ngakutumwe mupurisa anoenda kwa Emily. Wakaenda kwasetwa date remusi wa15. Asi 15 iyoyo wakapa chikonzero kuti ano 15 ndakabatikana asi musi wa22. Saka musi wa22 takaenda kudare raIshimadziwa. Takamira dare ranzi na 10 o'clock. 10 o'clock dzakachaya kusvika 11 o'clock. Emily haana kuuya. Dare nyaya ibva yati ngaitaurwa kunyangwe asipo. Nyaya ichibva yataurwa. So zvanzi nemakurukota anga aripo aiwa nyaya ika ngaitoende kwamambo. Ndo saka ndakazouya naIshe Madziwa pano tichipresenta nyaya yacho musi wa27 March. 27 March. Iyo nyaya yataurwa. Ndinofunga chinofanira kuti chichiitwe Ishe Madziwa monyora tsamba muchitaura maonero amunoita kuti munda ndewani, munoti ndewani. Ndikatipa nyaya yemunda takagara kudare rekutaurwa pa27 paine mbowo dzangu. Mbowo vana mai varipapo vanga varipo vakatowanda vanga varipo munda tinoziva munda ndewambo. Emily yatanga zvokuti kuita sezviya zvakamboita kutengesa munda wakatengeserwa murume yaipagonda akabatwa kwachichena. Ndikati nawe Emily akafunga kutotambarara nekuti haachadiwi newani musha akasobvisana mambo kuti asisa vari kuita zvikatonyanga. Saka nawe inofanira kuti tiende kwamambo. Ikauya muno mudare mukamuti arai umba iyo yangaibviswa yangaigauti nasigauke yanzi ngaibviswe Ishe ndamupisa umba iyoyo. Ndikati akupisa zvakanaka asi iye wachiyesigauke wachanofanira kuuya ari wepo otaura kuti mumba make kana mune zvinhu zviri mumba machivati unopisa nemoto ngauya aburitse zvinhu zvake zviri mukati chichona kuti umba iputsa. Kusvika Sigauke akauya akaputsa umba yake. Tikati nyaya yakafanana iyoyo yasigauke. Saka Sigauke akabva pamunda wamutunzi akaenda. Iyi nhasi atora zvemunda wamhuriro akutengesa ariye kupisa zvino nyaya yacho panapa Emily ari kudherera ndare kuti haana kuuya kudare kwacho. Saka ndakati nyaya ngaende kwamambo. Machatengeserwa kuKanada. Ndo zvatiri kuti imimi chinyorai tsamba yekuti munda ndewa Muriwo handi uye pane majena mawitness akati mounza kuno. Tonyorawo tsamba zvakare kuti tatonga dare iri haana kuuya asi zvaonekwa kuti munda ndewani. Then toendesa kukanzura kuti adzoreredzwe munda wake. Tichiri papo mambo ndinofunga mari mwezura naye kufunga inini ndini makunga manditi ndione nditi overseer panzvimbo iyo ndiri sabhuku ikoko. Mari mwezura nomusi wechitatu Emily wakare wari kutaurwa iyeni akateedzazve vanhu vanobva paMutasa akauya akagara nawo. Tsamba dzamakamasamo dzese amakanyora ini handina kuenda hangu kudare kwachona asi ese kubvira raFavhera wacho nerake iye pachezvake ese anonzi akatsemburwa padare ipapamo. Avo wachita kuti iwe vanenge azokudaidza kudare pamambo makoni kwachona ikoko
unotifonera. Saka ndiri kuona kuti all along mambo takamboya pano tichitaura nyaya yemiri iye zvinezvi mumusha medu hatichakwanisi kugara nepamusana pemunhu iyeyu. Each and every day kadai pakaitika nhamo, pakaitika rufu, we are in problems nemunhu iyeyu. Anosvika anhandadzi dzake vanosvika vachiharasa vanhu zvaanoda. Saka ndiri kuti mambo ndofunga kuti dai zvaikwanisika handichazivi kunasha kuti ndokwainoperera here kati yoperera kupi nyaya yachona, because Emira makabvisa kare asi nanhasi because yekwa-DA ndokwaari kuwana masimba. Iye uri kuta kuti inini ndinozikanwa nehurumende. Saka zvese zvandaimboita inini nguva yese kubva musi wa27 June takuenda towards maelection, ndofunga dai kunzi comrade Shoti wangu ari muno vaikutsanangurirai. Pakamboya makomrades vachitaura kuti tiri kuda kuti tione pakachengetwa, takatisazivi kuti ndizvo here because iye ndianga ari paforefront. And ari kutengesa vanhu vatakamboya kuti nedare rekwaGambi achinzi vari kutengesa miti, akati panga pari kuitwa musangano weMDC. Zvisiri izvo, iri nyaya yake futi yaemiri iyi. Saka mambo taitokumbira kuti nyaya iyi I think imimi sabu kamini iyo iri yega munonyora chinyora itsamba yekuti haasi kunditeerera, ndinoda kuti anga achibva pausabu ndo yechipiri. Handiti motaura zvikonzero zvacho, then mowidza tonyora tsamba yoenda kwani kwa-DA nekuti muno makandombotaura kuti aiwa ivhu nderekwamakone asi vanhu ndewekwa mazuva acho kwakuine ma-DA akanga achiyeka. Saka ngatiite izvo. Saka monyora tsamba mbiri idzodzo, isusu tonyora inokutsigirai. Kana muchikwanisa kunyora nhasi pachine nguva mobatsirana mabharani, monyora yotaipwa, moisa chidhiro chenyu. Maana saka motoenda kumba moisa chidhiro chenyu, isusu tonyora toitawo chidhiro toendesa mberi.